Zita rangu rinoitwa Comrade Tarwirei Mabika, DCC chairman vemuno Mamutare kuZANU PF. Tauya pano takamirira Baba Mukodzi, our provincial chairman. Tadanwa pari taona zvirema zviri pano, vana vakaremara vasingakwanisi, vayeuka namadzibaba Demonizer, vapuwa mablankets. Ndoda kutenda mukuru uyu madzibaba Demonizer kutsigira musangano, kutsigira bill number 3 iro ratabva kurana manje riri kupasa kusenate nekuparliament. Tinokutendai madzibaba Demonizer, rambai makadere muchiyeuka less privileged kuti vawanevo zvinovabatsira. Matidadisa madzibaba Demonizer semusangano weZANU PF. Taona kunaka kwemusangano. Saka tichiti vision 2030 baba vedu vaMnangagwa varambe vachitonga kusvika 2030 nevana vavo vanovatevera vakafanana na madzibaba Demonizer. Well done, tokutendai zvakanyanya nezvinhu zvamatiitira pano. Vanhu vese vafara zvisingabviri. Thank you very much. Ngatirambe tingotsigira musangano wedu weZANU PF na baba Mnangagwa, tinoenda kure. Mazvita henyu nemasoko iwayo. Thank you so much. Right. Chekutanga ndotenda president wangu baba Emmerson Mnangagwa vanotisimbisa vachiti hakuna munhu anofanira kusara mumashure. Saka ndaona mukana wakakodzera wekupa zvirema vana vakaremara mablanketi ekufuga. Ndichitenda mukuru wangu baba Mozi vepaGwanzura vanotikurudzira zvikuru sei tichiita zviungano zvatinoita. Vanoti titaze matambudziko ane vanhu tovabatsira panyama dzedu isusu. Saka chikutora mukana uno kutenda Mutare district muvakuru vedu varimo vana baba Mabika, Comrade Mabika, provincial chair vaMukodza, vanhu vatinoti kana tikaisa zvichemo vanokurumidza kutibatsira. Saka taona zvakakodzera kuti tivadani vauye pano vaone chiitiko ichi, tichisapota bill number 3 president kuti varambe varipo vachitonga nyika ino, nekuti kutonga kwavo kurutiratidza mabasa akawanda akanaka avari kuita. Saka tongoti pamberi na president E.D. Mnangagwa, pamberi nekunamata kwakanaka, pasi nemhandu, pasi nevasingadi president E.D. Mnangagwa, pasi nevasingadi kunamata kwakanaka. Saka ndinotenda zvangu, tinotenda vaMabika comrade vedu vasvika pano vachitsigira chirongwa ichi. Ndatenda zvangu. Atomberere maoko. Sei masarudza kune vanorarama neurema kuti muvape mablankets nezvimwe zvokushandisa zvakadaro? Ndasarudza vakaremara kuti tivabatsire nechikonzero chekuti kune vanhu vanokwanisa kuzviitira zvinhu zvavo nekuti mitezo yavo inenge yakanaka. Vanosema vanhu vakaremara, havakwanisi kuda kufuga navo, havakwanisi kuda kudya navo mundiro imwe chete, havakwanisi kana kuda kugeza nesipo imwe chete yavanogeza navo. Saka taona zvakakodzera kuti isusu sevapostori vakadzidziswa kunamata kwakanaka kune rudo tivape zvinhu zvakakodzera zvinoita kuti vagone kurarama upenyu huri kurarama vamwe vanhu. Ndosaka maona tavapa zvinhu zvakafanana nemablankets nematawel, sipo, mafuta, perfume zvekuti vashandise vari kudzimba ikoko. Ini ndoitwa Lins Matimba, ndogara kuDora Mamutare. Runzwa kufara nechiitiko chaitwa nababa Demonizer na president wedu baba Mnangagwa, zvekuti vana vedu vakaremara vana vanosemwa pane vamwe, kunyangwe kuzvikoro, kunyangwe mudzimba kutamba nevamwe vana vanosemwa zvakanyanyisa, vanotsarwa vanava. Saka tanzwa kufara kuti vana vedu vanoyeukawo, president ari kuyeukawo vana vedu, uye baba Demonizer waita kuti vana vedu vafare, vaone chidanho chiri pamusoro zvatatisingafungiri. Saka tikuda kutenda baba Demonizer kuti Mwari akwedzerei makore ekurarama, nekubatsira kune wese vanotambura, musaitire isusu chete. Tichida kutenda president wedu baba Mnangagwa, ndichiti pamberi neZANU PF, pamberi neZANU PF, pasi nemhandu, pasi nemhandu.
stembiso rwatirera ndinaiye unonzi bothwell sachirera. Ndafara nechirongwa chaitwa pakati pesangano rino ramadzibaba Deminaisa ndichiti Mwari ngaaramba achipawedzera makore nechirongwa chavadai kutifadza. Tiri vana vane vana vedu vane urema, vana vanotarisirwa pasi mumaraini matinogara chaimo. Havabvumirwi kana kutamba nevamwe vana because vanenge vane urema hunotobhohwa mumwe mwana. Ende futizve vana ava pane vamwe vana vedu vati kure vanoda kuti vawanewo zvokuitirwa zvakaita semapurojekti. Isusu vabereki sezvo vatine vana ava hatikwanisi kana kuenda kumabasa. Chero tikati dai tawanawo zvokuti titire vana vedu ava tichivagona kuvachengeta takagara panzvimbo. Because tine dambudziko hombe madzibaba Deminaisa nechirongwa chamatitira ende mativhurira chambe chisingaiti. Tinodai Mwari aramba achimuwedzerai achimupai pamwe nesangano renyu kuti madzimai avadai tasimudzirwawo. Madzimai ngatimboridzai mburi nemhuri tichipa futi chimwe chichemo zvekuna madzibaba Deminaisa kuti Mwari akakuropafadzai. Zvikoro vana vedu vagere mukati medzimba. Tinavo munharaunda muvana hapana zvavanoita vana ava takagara navo. Tikada tichimuendese chikoro chepapo chinonzi transport chinodhura hatikwanisi kuenda kumabasa. Saka tinongoti dai napresident wedu ationawo president Mnangagwa atisimudzirawo panyaya yezvikoro yevana. Vana vedu vagere mudzimba. Chingoti nesangano renyu murambe muchitisimudzirawo. Tirimo mudzimba mucommunity medu takagara. Tinongoti pamberi na madzibaba Deminaisa varambe vachiropafadzwa vachipiwa makore akawanda. Tinongoti namune muna Jesu amina. Ndima matambudziko amunosangana nawo mukugara kwamunoita nevana vane urema munzvimbo dzamunogara? Amwe machallenges atinosangana nawo mukati menharaunda matinogara. Next door edu chaiwo hadi kana kutsikirwa kana pamayadhi. Tiri vanhu vanolodya hatina pekugara. Tikada kuti tigare pamba pemunhu chaipo mwana unonzi waita mesi. Landlord wopopota wavhuna maruva. Landlord wopopota. Ende vana vedu vandawo madiapers, mapampas. Havana mapampa. Chiri kuti tifambe nawo havana chokupfeka. Ndoamwe machallenges atisangana nawo. Ndezvipi zvimwe zvamungada kuti hurumende ipindire kuti Hurumende mubetsere matambudziko ipindire mukati medu mune vana vedu. Tinoda kuti tiwane zvokuita. Tiwane kuchengetedza vana vedu vanenge mumapurojekti. Chero tikapiwa mapurojekti ana ekuchengeta kuti tinokwanisa. Kana vana vedu vamwe vakura vanogona kuitawo mubati wemaoko. Nechikoro especially chikoro vana vaendi vaonewo zvokuita. Tine vakomana vakura vari muZimbabwe havana zvokuita vakagara. Ndo chimwe chichemo chatinacho. Mati zita renyu ndiani? Ini ndeitwa Stembiso Rwatirera. Stembiso yani? Rwatirera. Rwatirera. Alright. Maita basi. Munogara kupi?